Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kako kuya pana ino channel, please subscribe. Uye kana wagara wakasubscribe, but don't forget to share this video. Muri Zimbabwe nasindavani nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa, nyaya ya Diva Mafunga, uyo gospel artist ainzi Diva Mafunga akashaika mushure mekunge asangana netsaona. Pazobuda Eyewitness abuda achitaura maitikiro akaita tsaona iyi, abuda achitaura kuti chii chakanyasoitika. Eyewitness uyuyu iyama ya Diva Mafunga anonzi Minister Kapeza. Muri Zimbabwe Minister Kapeza ataura kuti vanga vari vese pakaitika accident na Diva Mafunga mumota imwechete. Accident yakaitikira pakati peKadoma neKwekwe, apo Diva Mafunga paaiuya kuno kuHarare muri Zimbabwe. Zviri kunzi mota yakaluza balance, mota ikatanga kurola. Diva Mafunga akatry kucontrola mota iyi, ndiye aitykaira mota iyi, asi zvakaramba muri Zimbabwe. Accident iyi inova ndiyo yakazouraya Diva Mafunga. Muri Zimbabwe nyaya inorwadza kuti muri Zimbabwe tarasikirwa nemuimbi mukuru, muimbi aizikanwa zvisingaite. Tinongoti mweya wake ngauzorore murugare muri Zimbabwe.